Nosi tina vakomana vedu vari kuda kuita rap battle. Tina Dzoro na bread tea. Yeah. Ndini bread tea. You know, like bread and tea, bread and butter, but bread and tea. Yeah. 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 Let me get into it. Inindiri creative genius without an option. I hammer bars down kunge verdict yepa auction. Iwe uri wanna be drug dealer yekutengesa ma aspirin. Ukuti itira china. Tokuchinjira futi napkin. Yeah. Mapampas akutopera ka kuzadza reshe trash can. Yo. Ndati mapampas atopera ka kuzadza rese trash can. Unoti mahobi kunge gudo nemino kunge tubudu. Ndestaira renge judo. Ndokudonedza like kudubu. Yo. Brain chaidzo dzakarohwa nemasanction ndokuexposa pavanhu ukandicrossa sepajunction. Plus one more thing, hauna bvudzi. And this round about my bars kunge mbudzi. Yeah, time out. Yanguva yekuti uyachipindurwa na Dzoro. Dzoro in the building. But in Dzoro, I'll roll after this mfana. Ndiri bully. Ndiri type by grade 1. Yainyora kuti sex pamuduri. I don't throw shade, ndokanda mburi. No bribe a judge, my witness, lawyer rako, ne jury. After ndasiya face yako ine maburi. Ndoda kuroll after this mfana. Ndiri shark teaser. Ndiri mgym nguva yekupractice. I'm like a dark Caesar. Kwete Julius, murima rema. Ndokuroll after this mfana. Ndokusurira wachema. Yeah, the pizza. And judge you gotta say that nigga boy ndokuroll after this mfana. Zvichiri zvemabhazere izvi kana kuti ndo mabhaza acho hatiziye. Muchazviona. Natsutamba. Bro, toita sene vanhu vasiri kuda kusubscribe. Ndava roll after this mfana.